Right, muri Zimbabwe kusakana kwatiri kuita zvekare pano padzira re263 pano vanoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sikana usati wasubscribe iwe uri kudya manonoko gara wasubscribe ona takutopinda mu200,000 subscribers ndatipushei muri yeZimbabwe. First update ndakakubatirai muri yeZimbabwe update iyo yemukadzi uyo ainge akapfeka hembe iri kupisa zvaizvezvi mastreets esocial media ndoinjasiye muchiona wapedza kuona usaskip this video noti ndine said neripedzera futi riri kudzidzisa vakadzi vakawanda vari kuhura mumamarriages umumu. Ndatone first update. Zvaitika nhasi ndezvokuti tanga taenda kumusangano muketa 8 hall tichinoda kuti tirambe bill amendment yekuti president vamunangagwa varambe vachitonga. Saka inini ndikabva ndapuhwawo mukana wekuti nditaure. Saka ndichibva ndasimuka ndichibva ndapa muono wangu kuti isisu constitution yedu inoti kana tichivhota zviya president vanoenda kupale ku state house anditi vonotonga for 5 years, then vana MP navakansela nana senator vanogarawo for 5 years. Izvi zvichiitwa kuti nguva iyoyo vanenge vachizova accountable kune vanhu vavavhotera, vanopota vachienda vachinopa feedback. Then ini ndopandazotaurawo futi kuti iko zvino izvi tikatarisa Tokwe Mukosi Dam rakacraftwa naIan Douglas Smith necabinet yake, asi Ian Douglas Smith haana kuzorivaka, haasiri yakarivaka, rakazovakiwa neZANU-PF. Izvi zvichiratidza kuti leaders come and go but the nation stays anditi. Then from there manje ndopazotanga kuita noise. Ndikavataura kuti no, inini am a human rights defender. Ndinomirira kodzero dzevanhu. Kodzero dzevanhu dzinofanirwa kuti dzichengetedzwe. Ndopa varamba vanhu vachingotaura vachingoita noise. Ndikati no, zvamuri kuita izvika, you are actually stripping us women, because ininiwo futi ndinomirira vanhukadzi. I had to take off my head dress. Ndikasara this one ndinaro, and I also took off my blouse. Vanhu veZANU, they felt kuti inini ndaita zviri wrong, but in actual essence ndaita zvinhu zviri right. That is the job of a human rights activist. That is the job of a human rights defender. We defend humans. Tinodefenda kuti kodzero dzedu isusu dzinge dziripo. And futi I also told them anditi kuti like right now you are crying for 2 years. 2 years inguva diki anditi. President up to 2028 vanenge vagara 10 years anditi. Saka mungandidzere kuti pa 10 years idzodzo dzamuri kuda kuti vaite continuation of ma programs avo, chinyi chavachazonyatsokuita chinobatika ne2 years ivo vatadza kuita ne10 years. Vanhu veZANU ndokuvatanga manje kuita musinto. Zvikanzwa wakapfeka regalia, but regalia yacho inini yandakapfeka ina handioni, because mukanyatsotarisa uri even t-shirt yangu ika, it's saying it all. Hapana munhu wandatuka, hapana munhu wandadena, but ivo ndo vatotanga kuti dena vakutanga kundidhonza. She must be killed, ndo zvavanga chitaura. Mai ava vana kuita kwazvo, vapuhirei platform yekuti vataure, anti muri kuona. But manje handiti tataenda here kudoti tinotaura isusu kuti 2030 agenda isusu hatiidi. Tinongodawo kuti president vakasvitsa 2028 he steps down. Fanika sezvavakataura ivo vakati no, inini ndinotedzera bumbiro remutemo 2028 I'm going to step down. But ivo ava manje vari kuti hanzi ngavakontinye vachikontinya kuPM muridzi wenyaya akataura kuti no, inini 2028 I'm done. Saka ivo chiri kunyanya kuvarwadza ipapa pachii.
ini paya ndazoti ndava kubuda muhoro paita umwe mwana wangu mukomana andingamudoma hangu nezita ndiye ati madha darika ine kunokwa achibva andishiuda ndibva ndabuda muhoro muya paine vamwe baba soka ndingati maybe kana ku 300 kgs vanosvika. He tried to pull me ndopandavasundudzira kureko ndikavataura kuti no, not with me. Ipapo ndanyatso I don't know where I got that string from. Ndopandavasundudzira uko ndibva ndafamba vamwe vese zvanwa kutanga kuya achindidhonza vachita sei. I had to scream. Vakandibata kudaro, then after that ndopatatenderana nekuseri kwehoro bva vakunditema nemabwe vachindirova nemabwe bva ndapinda muchibage ndopandazonirika ndopandazobva ipapo. Next update iyo yeaccident iyo yakaitika kwaMutare paipai panonzi paChristmas Pass muri yeZimbabwe. Ndatiti rest in peace kune avo vakatisiya. Munzwiro watazviita pavidhio zviri kunzi pakafa vanhu 2 vanga vari mumota diki, ndo vanhu vakafa. Mota ita marara zvekuti bhatiri unoona riri paro rega, gearbox riri kwaro rega, zvinorwadza. Rest in peace kune avo vakatisiya. Tasarwa nelast update. Ngatidzwe zvizere. Akaipa komana gearbox kusara pasi kudai. Komana pakaipa hamuna kufana here muka mota zvaitika nguva ikozi. Saka pakaipa komana. Irori company good. Come on. Saka mumba mna kuroha nere. Come on. Ko driver wacho erori. Ndokunonzi kuchengetwa naMwari kwakomana. Paitika disaster. Last update iyo yemukadzi uyo akaunza chikomba nguva yenhamo. Inzwai audio. Murume akadana nemukadzi muno. Inzwai muri yeZimbabwe. Murume anobva kuGokwe. Ndokubva atamira kupinga. Right? Atamira kupinga. Ndokusvika kupinga. Ndokugara nemukadzi wake. Akabva mukati menzvimbo yekuGokwe. Aine mwana mumwe chete. Ndokunopinda mukati mepinga. Ndokuita vamwe vana vaviri. Ndokubva aita vatatu. Vakomana vaviri nemusikana 1. First born iri mwanakomana Daniel Roshi will be for wakachwemba. Inzwai Zimbabwe. Mukadzi kwakabva kwaita mariro. Rufu mukati menzvimbo yekupinga. Mukadzi achibva aenda kurufu. Murume nenyaya yekuti vane mombe pamba vana mushandi. Vaiti murume aka manheru mutumbi wakaita munhu kumwa poison. Saka ainzi mazuva ekuuya kwomutumbi une musi wakati murume masikati aende kunovhurira zvipfuwo, woenda kumunda, woenda kumombe. Asi mukadzi ndienda kurufu nevamwe. Manheru wozoya kupi? Wozoya zvakogwa. Saka mukadzi anga akatifonera chikomba kuti kwaita gap kwaAfrica. Murume ndianga ari kuGokwe. Kuya kwakabva pakutanga kuya kwakatema vachibva ndokwakagara mukadzi aine chikombe munzvimbo yekuGokwe vachibva enda kupinga. Kunonzi kune nyunga. Okay, vachibva enda kupinga. Mukadzi uyu mazuva erufu aya, rufu rwakaita 5 days mutumbi usati wauya. Ati pamusha paine rufu. So mukadzi akabva afonera murume chaiye chikomba chake kubva mukati menzvimbo yekuGokwe kunonzi Simchembo 2. Right? Kune Simchembo 1 kuna Simchembo 2. Simchembo 2 ndokwaibva chikomba chichienda kupi? Chichienda kupinga. Kunona amai awo. Nokuda kwerufu ruripo andidika. Mukadzi ndakatotemera kune kuna rufu. Iko zvinozvi pane gap ndichake ndichifamba ndeka. Nekuti murume anenge ari kumombe. Mombe dzikasoro dziri mudanga plus kombocheka kumunda. Apa tiri parufu. Saka mukadzi aitombo dzimwe dzenguva nguye kuenda kurufu. Aimbonosasana nekutamba nekujaula madhambulikite mutariko matende nechikomba. Apo baba wachiti mudzimai ari kurufu. Vari kurufu ende ari kumche ende ari kusvikira kuonekera. Aionekera. Rekeni mbomanya kumba. Mwari kuti mbomanya kumba. Murume anenge ari kurufu. Iye anenge asende kufa. Anenge ari kuchi. Anenge chikomba chake. Chikomba chitori nemotokari. Chikomba chine mukadzi wacho.
wechituwo wakatoshaika changa chine vaviri asi mhuri iri pamba uyezve chine kadhati chine tunhu twacho hei so zvodaro mukoma KB nyaya yakaitika ndeyekuti apa pakaitika nyaya yekufa kwevanhu umwedzi wakadarika so zvadaro chikomba chakazoonekwa nemuningina wemuridzi wemukadzi ndobva agara nenyaya dzake pane zviri kuitika so zuva rakanzi izvo vanhu vakundogadzira kuti vanotora mutumbi murume akabva atsvaka munhu anosara nemombe akati since ini ndarisingamire parofu regai ndifambe nevamwewo pari kuenda kuchipatara kumuchari kunotora mutumbi tiite chirwe rangwe ndakuendawo nevari kuenda kunotora mutumbi so murume anga atotipirwa nemuning'ina murume atopindawo mota uyo but murume kumukadzi akati ndiri kuenda but murume kuvanhu vaenda kurufu akabva ati pane pandoda kuti munondisiya ndichizodzoka okay saka vemotokari vaitosati murume haana kwaari kuenda asi mukadzi aiti sezvo murume akwira mota aenda saka vakaenda ari manheru vachiti chaita kuti mangwana makuseni tigomuka chitora mutumbi saka tiri kuenda kunorara ikoko mukadzi akabva atora chitukomba ndikuenda nacho kumba chaiko kubedroom mudhenioroshi muakinorishi chivindi chokutora chikomba kupinda nacho mumba ndechemakore zvei kubva pako achiroorwa akatoroorwa nemurume wachidanana okay ndosaka ndati pavana ava kutori nehwani wechikomba zvadaro mukoma KB muning'ina womukadzi murume ndanga kuita nyaya dzisedzi murume ari kwaari kusvika pese pakapinda munhu mumba anga achizviona ndokuenda kuna secretary of village ndobva mutipira ndobva tsvaga vakomana 4 akatisa ngonzano akawanda tiri kukumbira mani power nokuti kana munhu achipinda mumba ane zvaari kutemba anogonongana nemaweapons murume achibva ashedzwa vanhu vaita 7 pa7 murume akati aiwa vese vachaungana panapa ichisiri mhosva nokuti tiri kutoziva kuti mumba mune munhu vanhu vachibva vaungana vakomana murume achibva atungamira ndobva anoka dho hamuna kudavirwa ndobva ashevedzera murume achitaura nezwi rinonzwika kuti baba munini endai pamwe mukadzi ari kurufu iye kuti apa aitosati kurufu hapo but aitaura nezwi riri pamusoro kuti mukadzi anzwe kuti vanhu vakutsvaga kwese mukadzi achibva aramba akanyarara no light mumba vakomana vakati kalivhura itowo tora mascooter ivi imba ndiye kunaka maningi ndokutanga kubvisa key nescooter vakati musagwavura door vhurai zvakanaka ndokutora mascooter ndokubvisa key iyai kusvikira key yakuda kuramba kusvikira vakomana vagwaura vapinda pamba ndokubva vanotaka kuita noise vachishevedzera kuti baba kana muine pfuti kana muine maweapons akawanda zivai kuti nemukadzi wemunhu wamuinaye mumba umu muchatouraya henyu vanhu vakawanda vese nokuti pana patakakumirirai tiri kuzisati muripo ndobva ataura nezwi rekuti kana mapinda musandiuraya ndine zvandinogona kukuitirai saka munomu handina chinhu chandinacho pindai zvenyu zvikanzi isalight ndobva isalight zvikanzi dho zvariri kuramba kubva nokuti hazvina kuuraya dho tikarimanikidza rinofa chivhurai mega dho apa inguva iyi pari kuitika zvinhu zvese kumapasi 1 usiku asi amai amanje kurufuka pavanga vakatowaridza nepavanga vakarara paitozikana kunzi apo ndo pakarara nhengapo izvo vangatomukawo vatoenda ndofunga vaisodzoka kuma44 vopinda futi mumachira ndofa vaonekwa varimo mozvikanza no problem ndo nyaya iripo saka isusu nyaya iri panapa ndeyekuti imhosva yamaitai sabhuku wanga uripo nevamwe svikanzi nyaya iripo panapa nekuti tiri kukumbirawo chitupa chenyu dzimwe hembe dzamakapfeka foni yenyu tonyorerana pasi tobva taenda kumapurisa saka tichaenda zviseni kwamambo kuti muzivikane kuti ndo zvamaita ndo zviripo murume haana kuramba zvikanzi kapita statement nyora pasi nezvakaitika zvese inini mukadzi uyu kana ndisingakanganisi paakatozoenda kunoroorwa neniwo ndadanana naye asi kuti ndakatangirwa pakuisa pamba but mukadzi ndadanana naye but chakagona kusaita ndechekuti haana kundisiya pavana vatatu varipo panapa patori nomwe mwana wangu 1 yes mashoko ari kubva chikomba ndo chakatokumbira kuti kana zvichiita zuva ramataura rese kwamambo tinoenda okay
andina kuramba ndobvaita zvibatisiro zvakabatisa pakamboita 3 days nyaya chibvaendeswa kwa mambo yaendeswa kwa mambo anotaura masumuka achiti mambo chekutanga chandinotaura ndechekuti ndine mhosva yandakaita yekutora mukadzi wemunhu asi nhoroondo inoti kubva mukadzi uyu ari musikana nemurume uyu nemusikana wendadanana naye asi nenyaya yekuti inini ndanga ndine vamwe vakadzi vangu ndaisada kuzivikanwa asi mukabvunza mukadzi muchadzi achitaura saka takadana naye akanotorwa maoko mangu ndichidana naiyo asi kuti ndakatangirwa zvaitika kumbera ndaisazviziva dzimwe dzenguva ndaizomutora asi chinangwa chekuroora ndaive ndisina Okay. saka mukadzi uyu ndakadana naye ndine mumwe mwana wandikutonzi mwana wangu nemukadzi uyu asi chokwadi chake achasitaura kwamuri dare rinobvunza zvawabatwa uri mumba memunhu wakazozviziva kuti mukadzi wemunhu zvikanzi hongu wakaramba uchenjerera mberi hongu unozati mhosva here hongu saka unoti kudii ndinobhadhara mhosva asi andiziva shoko anobva kumukadzi mukadzi anosimuka anoti hongu inini pachangu murume uyu ndiye wandiri kutora ndiende panumber 3 chikomba umwe mwana uyu atori mwana wake Mwana upi angachinzi mwana wechikomba? Number 1 wokutanga wacho pakazororwa ndewechikomba saka inini kana chikomba chinoti izvo kana mukadzi ari iye atanoda kuuya kwandiri ndanga ndichiti sokutora mukadzi wemunhu ndichabhadhara ndosiya mukadzi wemunhu sezvo ndine mhosva ndobhadhara zvisina zviri kudiwa kana ndakundikana ndinotaura mabhadhiriro asi ndichisiya mukadzi wemunhu asi kana mukadzi ati iye anoda kuenda neni wandirambi nekuti tedanana ndokuda kuenda naye noenda naye ko murume wokutorerwa mudzimai ari kupi? ari mudarika ndiye akaripota nyaya Okay. wo mukadzi ati ndiye so dare rinoti kana iriye mukadzi achada kuenda nemurume chiro akadzoka kumurume hapana rudo. Yes. toita sei zvikanzi ndoda kubhadharwa chokutanga ndechekuti ndoda kuti muzisana tezvara vangu vataure vega zvandakaendesa ikoko vataura zvandakaendesa ikoko anofanira kuti andidzorera ozondibhadhara zvikanzi wo no problem izvozvo ndinoita zvese zvikanzi nemukadzi ndichibva muno handina kwendiri kuenda handingagari nemunhu wandati ndasiya handizive pfungwa dzake dzimwe dzenguva aindida ari kurwadziwa anogona kundiuraya Saka uri kuenda ndichibva pano ndiri kuenda nechikomba ndiyave murume wangu asi vana tezvara manga muna tsano mwe chete anoti iye nemukwasha asati akuzivana achazouyawo ega akutora nyekusivana chatavinga pano ndechekuti mwana wedu abadiwa nechikomba asi chikomba asati akuchiziva chikonzero chikomba haasi murume kana amurume tichamuziva nekuuya komba saka vachibuda panapa tiri kuziva chete kuti mwana wedu achisika kumurume kwaari hatikuzive asi tazvinzwa vachinzi abatwa nechikomba. Okay. Vanobuda imomo mambo anotaura mashoko avo nezvinofanira kubhadharwa nezvimwe zvakatosiye munhu zvinoratidza kuti ari kuenderera mberi anotora mukadzi wake wabatwa naye vanobuda vese nokuti ane motokari vanoisa motokari vanoenda kumba vanodzokera kugokwe. Okay. From Binga achinosvika kugokwe nemukadzi wake anomupinza mumba zuva rekutanga rarara mumba achimuka kuseni anomuka mukadzi akafara mumba ndokutora mutumbi ndokuendesa kumochari handei mashoko ndokumuka anofanira kunoripoti haina kumbosiyana sereki ninyaya kwagutu yemukadzi wemunhu kunosungira bamba vechikomba but apa manje apa yake yatojeka vari kutoziva kwaari but asati akuzivikanwa apa amutora kune munhu zvakaitika rini zvinhu izvi mukomba gebhi kutori nerufu zve kusora zuru kutori nerufu izvezvi pakasvika baba ava nemudzimai wavanga watora kune mumwe murume vakapinda mumba vese here kana kuti mudzimai uyu akarara ari ega? Mukadzi akatorara ari ega iye akaenda kune mukadzi mukuru achitarira kutaura nyaya yekuti nyaya kamera semunhu angane madhesi asipoka ndokuendesa mukadzi akarara ari ega sokutaura kwakati mukadzi akarara ari ega kuseri kumuka nonoona chidhandika kuti mamukasiya mai ari kuoneka munhu vakadzi vatonza munhu akuchema munhu akatofa vakauya vari 2 vakauya varipo 2 kubva kubinga vana vari vakasara